Waphizo shi? Andalona kadhieka wampfekedza. Kana wapfekedzwa inini? Iwe ndomwazvipfekedza. Radzoka panapa vatadzoka panapa. Ini ndizvana ndambona pavaudza ndakati ndakakonekta ndiri nini ndona ngoperwa rechi nemabhandles wana because zisine takasevera chi ekuzongofonera emergency waisiya kana paitika problem chingirod kuonana mapurisa aona manje. But now we're here, man. Pana menoti kana mabara nyaya rachitaura ndipo Dinio. Awa tapinda. Ru, unazvitaurira panapa. Iwe ndoda kuverenga mazita evanhu nyiramusha. Hanzi big up someone. Oh, big up. Big up, What's up? Ura say, Haru. Veanonzi Ru, gang wangu. Veanonzi something ameno. Anova ume. Musombodhia. Musombodhia anamuroe. Tafmaster. Astika nemsito. Anastika. Anonzi Tafadzwa. Mucheri. Ndio anochera chichi. Amena. Basi nemeko mucheri. Okay. I know the match. Kuda Chamisa ndo vakuruana MDC something. Maza. What is MDC leo? Anza just love your voice. The voice nangu pamna your voice. I was next to it. Voice right. Anza akafenda. Was matoro yenyu kuseri. Aiwa na kunyara manje. Anzi tiri kujoza rasika kuda. Tisipaki nemasasi tiri paoffice pakanyarara. Aiwa maza tiri kuona kujoza hope zvikumbaya. Taina kubopinda pajoza but takazochotora nemasenzo aise. Hazvinazobatana. No. Ba mari kana kujoza inga ndakati ndika. Pick up Quincy. Batenzira. Mari majoza ndakaedza kuvhura GoFund account. But anza isiyo zvainoshandiswa. Inoshandiswa kana pane Kuri matickets. Akaramba kutengera GoFund me. Okay. Anzi ruwa nechepa jecha. I love this person. I love that. Ru kaswa mwa Musombo ere. Musombo. Anzi kupi ndiri ku Sydney. Ndo mara nangu. Ru ndo Melbourne. And UK. Tafmaster ndo UK. So Tafadzwa kuitawo Musombodhia. Dziri muriwo nendoyo watibikira pana. Ndaita muriwo ndaita spinach. Maveggie nemadomasi. Ndabika chicken livers. Ndabika ine soup. Ndabika soup ina chili. Ndabika chicken ine drumstick. Ndabika nesadza nezvese zvaiwa dondwari. Papo. Mabika apa women. Ndoda nditaura ka. Paro wagango. Ukasororo mukadzi kuZimbabwe yamuna hapo. Narogango. Nodya masu. Unokwadzwa. Bozi ndakamboda kumayana kamukamvesi ndayorwa ndakwara nemasandwich. Mpesa ngono chingudya ham cheese tomato. Nemaweji. Potato wedges ndara unoti deeper. But I was not just as remuriwo nedovi. Unozodei but. Ndakamutaka kuenda anoza kuZimbabwe munhu anzi toda kuita roast. Unozoona kuti chicken yandofanywa muoven chichi. Tasvika kuUK zvikanzi nhasi tokurwa roast dinner mudhaya. Roast chicken. Pakurwa roast chicken naona kapoloni shamwe. Unozati mapoloni ndio. Oziro kapoloni ndio roast chicken kwa kanzi grave. Chamsoro.
Nemiles mabili. Hayi amazi akuna zvakadaro. Toroenda. Saka wasaroro ungadzozimbabwe problem ndeyako German. Toza zvirutika vanogona kuwanika. Kabia spinach. Spinach kune spinach tuma spinach unomota rote chirungu chera. Aiwa. Spinach silver beet. Spinach ukucheka kudai ne. Inoita kunge forge. Inoita kunge forge. Aiwa maza vanoshandika navo kadzi Zimbabwe. Ngopopota zvavoka but vanhu vari right still. Hauna kana problem. Hawa ngopopoto ngoswera nekusabva pagroup rinonzikerera paushamwari hwedu but otherwise vanhu vari right still. Vanoshandika navo. Okay, you never use myself. Group revakushamwari. Pashamwari. Oh, pashamwari upi? Utazvinguzikariziva kuti bhaisa. Oh. Hauzereri abataiwa maza man. Okay, saka ndianani vamwe vari kujoina group vari kuziva kuti uri kudya sadza rine dowi because unogona kurambwa kani zvakaiwa rekwawillads hatina dowi even periperi chaiyo unai kana mukaona mwakanzi chila nderino iri ndikakuzai kana kuti masasa kwarinobikwa kamunogona kutiomerwa nderino iri tatorwachi product placement. Products. I don't know. That's no promoter. Yes. Ah, of course. But on the you know? So Willards in the marry. No one buy me money. So my manager Willards, but you owe us money. To check. No, can I put Ed go up and not tell them live to phone it up and have to tell them just say Ed. Then took Ed. Kana utitengeza zvinhu zvekwawillads usaende. I just think anything can happen. Very special. And anything can happen to the lady at any moment. Ayo, atisora rufunga zisina basa. I want to be very productive. Yeah, so at phone area please. Hey. Just say Ed me. Tumbotaura name Sandra and as no garisa sterek. Was not your garisa sterek or means here also days with the answer. However, what's okay. Where is here? Okay, she wants to be in our video. Let's see how someone wants to add. You have to press. I think you have to press over there. I don't know. You know, I've never done this before. This is my first time. I'm going to take up a minute. I think Panon's add up. Mas apa tiba daga ed daga press apa nenda ngo ed zamuno singa de ed go mananga ngati aiwa ambo press ed unless they need to add so you have to but can India nyanduru we anzi chani aiwa ai kana chino ed wana ed mira iwe atizive tese handiti tese tutori mafuza pano handiti but when in refuza rinana is refuza rinana me but mira Mira, I think Mira. It's always the lighting up was gets it in a show. Oh, gets Tabu. Okay, she tried to show. Annie. Okay. I think one praise him above Ed as a guest. Okay. There's a man that I'm never connected. That Jackie. Take what up? Why Danny Pan? I'm going to go to Zimbabwe. It was Benos Chicago. I want to speak of the Masios. Sorry, Masio would Iwe. I was not waiting for that. Oh, okay, it's ready. Oh, tell monkeys on my daughter in my bump. Oh, it's Iwe. And who's my not yes? You there what I'm going. You was eating. Ask Peter. You Maru. Ed, mira, okay. Ed is guest. I don't know. This year. Was not also Ed on his queries in the monkey. Oh, no, it's crazy. Tell me but I was crazy.
Anzi WhatsApp bra. Ebo professor ngura say patience. Kuzo it's X1 ngalutamba. Mara kupira chitek. Yo unomutu. Kuda Chamisa 8 people. When I know it is the 8 one. Kuda vanhu vari kuti add me one. Vanhu vanyama vanowisa palandscape. Iwe. Vanhu iwe tell them to put the phone that way, not that way. Ngavaise palandscape. Wona. Aisa vanhu Chieda angabuda. Oh yeah, taurako. Kana valendzwa vaisa foni yako palensi. That means 10 reds awaida iso foni yako ane. Timuona bwana. Muede. Palensi. Dogo uyu. Amana isa phone palandscape, otherwise aibude. 10 reds foni yako so. straight. Ava 10 reds foni yako. 10 reds foni yako so. Was one of the next producer that don't crew my camera. You almost can see the say you are without That looks it that's all. I don't have food, I mean, no, end up. I want him again. Hello. Hello, Dave. I got your flash. Dave? Say. How does the one nigga? Aiwa kuchiri kwakasviba. Kuchiri kwakasviba. I'm from the UK. Hi guys. Izvozvo. Tiri kuda muroora for my brother. Kazuva kanotofaya. Ndiri kutoda muroora iye akagara pacenter for my brother. But ari kuDurban zvakanonzi Kuda. Akanyatsoita ka handsome. Okay. Ru opapadasiya. Saka meno kuti Bati muhombe akatorebesa mufunge. Kotwana twashe totoita mamichi. Amsati ndageza. I need to focus on this brother of yours. I better not. I'm not going to go. No, you're freezing. Brother Yanga atowana shi. Anga atowana mshikana but manonoka kusvika no. Vachangopinda panapa now, we're just having a good time catching up. You know, tawasvika padhuze in Christmas and New Year's holidays, you see. So why not just popin over my life, ga. Sezomfana mandla akadzokera kuZimbabwe. Mfana mandla akadzokera kuZimbabwe mutorero nyanga wana dze live. Tendedza fana yako so. Manza arikuzoka. Manza nomvarira. Hasn't courage munga bad combination. Oh, courage! For someone I went to high school with, I am very disappointed. It's supposed to be my brother. Courage. Debo Richard would say, Richard. And also, I want to jam and I'm Adam Debo face was really say, you know, a Chango Pindo, Edas Timbo Tower, Timzo Jamera saying, that was the previous one. Okay. And you and so Edas
taba jikaza name na doi. Gaja, sasa memory one Rega, doi. rega, rega. Doi, and not only that, chicken liver stuff, chicken drumsticks, that's even jesse, that bigger jesse. Paro, kagangu. Gamuko, and it's on. Mabigiro it's a ipa man. Yeah, to be guys. My age is a common down. I don't know it's a phone pass with table office. Oh, but with table monkeys. You mean, let's see, table monkeys. Day walk. As well as that way, but I'm Come buy my sofa set. Happy juice. Big up Mike Tashaya. Mike is from Mike Tashaya and Navy. Mike Tashaya. Mike Tashaya. Yeah. Bezo Gokwe. Gokwe Masi. Anzi Gokwe zakazosvika news last week iri mugabari zana. I know. We like to thank you for RG. Ndakatozona Gokwe Times. Mbongoro yenda ni news. Mbongoro yenda ni stop. Don't listen munubi. Why are you discriminating? This is not fair. Okay, what do we have? Unafanya tenza phone landscape, you know. Hands na mic tutori ku party ya Bob so. Big up Mike Tashaya. Nobody knows about Mike. Party ya Bob another 37 years. Utizinyazo sinka. So tiri kuno ku Sydney kuno ku catch up na wana ku lazi mazopina nyumba mama botangura ndo chija chinatetika baba. Kwenye chana mobi. Era sei. Ru breaker. Hello. Afuni akadawa. Ru breaker. Long charges. Whenever ru breaker, man, should for say but for that is not okay na. I mean in green networks. Guru Afghanistan and German. Something. Hello. Yeah, but your child. Hello. Ru, it's the first time meeting up. But Ru, so what do you say about Yakumbra French nechemoyo ukabva it's okay. Yeah. Tibadai chako mindi nechemoyo. Zvatambo. Nechemoyo. Nechemoyo. It's good meeting up, man. I yellow bones all gonna smooth skin. I don't know. Maria filter. It's about to check. I'm not shy. Skin in but I room my uzore shuru face. Skin, smooth skin. Pasumuta. But one. Uripo. Okay. Let's move on. Tangi baspetso kashama. Cha. Aba baspetso kabashe bana kono kufika ma. Kuna sama CD. Aba baspetso aba. Mozani apologies.
whatever snap thing. Kuda how come Mazoe my politics. I want to be wrong or she. When is that? I mean, don't we saw. Munatanga bvumo kuda kuiswa wasera bozo wada kuisa masala banana kawanda chaizvo vada kuiswa newe saka ndingiisa vanhu apana ndada iswa kapara heno tofana kubvumira muja saka ini heno wada kuisiwawo ngawaisiwe imi vada kuisiwawo uyai foroma muisiwai wachichudza chako chinonzi chi Chibuja. Ndicho kunyika. Kwa mtoko. Mtoko weru Mozambique. Tokyo ku Japan. Sauntaura Chibuja chicharato dzika. Komora ya Tokyo. Uraundishwa. No, ndachinzwa nambuchinzwa chitaura nambuchinzwa because ndimkaranga. Ndokunzwa Chere. Unere. Ini ndandora mofe mko. Zienda nechikachika mtuno une mako. Isu takapowa wakadzi pajanga. Okay, let's just ignore this. Let's move on. Beguruswa. Sienda nechikachika. I can't hear. Zvazvatouya papa. Watanga nyama ofu. Apa. Dzinotanga urotenderera papa. Okay. Zvava zvadai paya. Tora di paya. Toradi paya. Okay. Oh, nah, it's Pfungwa dzemdzimu akatenderwa senyuchi nenyuchi yewanhingirini ewasulu ati mudzimu wautendera ngenyuchi yenyuchi isusu tinongobatwa nezvinhu ainina chapreza tisi vanhu vega vanobatwa nemudzimu yo azobatwa nemudzimu wenhando oga ndemufesi wangu awa tiri yena bofu chao you know. Hey, umwana tsada nyaya dzinomezva dzova zvandzinokuita dzikutara yedze munhu manyunguju hanzi mofu dzese dzine chiuno chiri loose. Okay. Panonetsa ipapa because aiwa inini yangu aniyaofarira stereki zvangu zvimadzimai stereki but awa maza handinaa stress chiona kuita loose but chiona kuita loose obvious. Okay. But maza tichera tiriona right stereki I'm a very good boy tiite zvengo kwai zviya zvongofamba tichingoningirinza azvokwadi zvi tiri makaranga kamasvino hatiwanzongoanzivarira zvekukurura bhuruku. Let's talk about ndoda kugara chikobvunza vanhu panakamonzwa ere song yaMara Brown inonzi Achilles. Inonzi Achilles. Ine video ukaona video ere yaAchilles. I think video yaAchilles yangakapenga ndakanakirwa nayo song yacho ndatogara ndaifira kudaona because Achilles. I think from an artistic point of view, yeah, it was top notch. I have no comment. I played that creativity. Kakaripona kakasara kamboitwaona muzandikufana chiona masimba tamutakana sei ndonyu Zimbabwe kai yekuti munhu unonozoburisawo chimoko chakati shadaku uchidirikirira uchita chamunyuruduru don't use Zimbabwe. Okay, we are not going to
into zangu kuti news Zimbabwe but zitakwanisa kuzvitaura nemuromo. Right. Simera chi yakarova chi Shut up. 4th of July. Take where's it? I'm gonna take it rim oven. Okay, yeah, shut up. Take it. Yeah, so she yakarova take it rim oven. Iri pa table. Then manji uyu angachibika uyu take it. Over kota mauta. Kota maji dungura take it. Kucha take mji. No, mafungire kulisa. Ari ndasana ngura papanzwisa. Saka chamnyurududu chakarova ipa. Okay. Yeah. Why about it? I am getting it. I think. Wabata nga chamnyurududu. Okay. Yeah. Okay. All right. Chinometika mumvura chete chamnyurududu. All right. Kungutsanangura pai. My mom is not watching. Pai, what you eat? Don't mind. Okay. Nah. It's like, you know. Okay, so I just have one. My head. See, there's all these people who want you to add them. Who? Why not request an end? You over Pindur. Okay. Why can't you add them? No. Okay, listen up, you know. Big up sister who tell them say, you know, tomorrow I'm gonna shut up span up and we're gonna say. So one was when I'm going to tell you, so what is a big up my big guns, Mac Tashaya Panapa. You know, I'm a big follower of Mac Tashaya, Tendo Panapa, who also say Jackie, I'm a big follower. Today to go on as to sister Jackie. Whoo! Checking Garade. Now they are not zero or whatever, checking Garade. Okay. Boom! Oh, it's not too much. Yeah. You know, so yeah. So yeah, big up sister Rutendo. Samazi didn't yes much. Trisego Nyangoni, Tatenda, you know, big shout out. We're gonna say Pamela Dick, what's good? She say Pamela Mine Lincoln. Ru Tafadzwa, more blessing and Vernon Tower. You know, they say sunshine. What's good? When I go down edge, what in Botaur and Sunday, I'm talking about after New Year's. Who knows? What else are any good and the Chilibura, fame? So, or those who have my timeline, I go after my oh, Table German. Who's it? I don't know what timeline. People say I there. And you need a hero. When I go down edge, what did she edge to Botaur? And some cars walk away. I di pesa baba Melbourne ru nyeba the struggle is real iwe edavanu ndinona kwana murume apa edavanu apa kavari mafesa ari single panapa vanongera ada kuedwa simbi kutotabirirwa aise unoona ngoswera wapinda jamani saka chigawapinda waona kana samari mabundles oise chi andifonera uber yaru andifonera uber yaru ruwanzi wadhakaona kuti tifonera uber isama edaba Antony gentlemen vane magentlemen okay, let's see. You never know. Make sure you find out what is it. Landscape. Yes. What did you do? Oh, that way, not that way. That's the rule you give me life. Yeah. Tino. And brother was blessed. Men it is Stana. Stana is a 4-hour so up a landscape. Stana. I don't think so. Stana.
Oh, stana ona chibaby ndoseka uya. Pesa avanzobatira zvekuti Avanozomhanya. mazone ndichora gospel sunday ndichitaura nyaya dzechechi stana apinde. Wakuya bosi pane chibaby ka. Mati kuende stana isafoni yako landscape. Tenderedza foni yako so stana ndoti upinde otherwise aupinde. Plus tanga kufunira strive masiwa. Napinda unyarira wana stana aupinda. Unoda shark lady. Stana, phone yako tenderedza phone. Landscape. That way, right there. This way. This way. No landscape here. Okay, this way. Make your phone this way. You west Sana. Make your phone this way. They will receive an invitation. Okay, I'm getting him now. Your phone has to be this way. How far? Aiwa, uona nangoti ndikandipinde ka. Ndotobvunza kuti dovi rabika raririseko. Many moons about Tuesday, wakusumudza supu dzedu. Ona. You understand? You haven't said what's your birthday? When's my birthday? 11 May. Yeah. Kwenda ari kuzama birthday vanhu vamwe. You have birthday rako on 11 May, right? Abadinda uri kuzama birthday vanhu. Your birthday is 11 May. Nakuchureka all in the light. Yeah. 11 May. 11 May. Urikuona? Zvese zvine malight ndakachinja akana ndakabva ndarenda kuhenekeni hayo. Achana zvizvine zvakadhailutwa. And we share the same birthday. Hausantaurira zviri important. But mukuona manje ndabvunza ndikati murione doi wangu uri sei vana. Aiwa, murione doi wangu achitofire because vamwe Willards. Doi ranga rine Willards. Kwete izvezvi manga. Kudari kuramba. Kudari kuzviramba hazvisanyepere. Because padoi paritrika vana. Baba kaipa wakusanyeperwe. Hakuna. Wanotaura padoi paritriki wangu because mwazotanga kuita trip rekunotenga matuplaika. Jamani. For a person I'm born in the same day with, you're like a horrible person. Focus. You're a very dangerous person. Ndiri kuna imwe nzvimbo so ndinongotyera kana blazi ona vari kuoneka iri blazi ari pfuura ihaso kuzvishavana sekuru ihaso kwaita business remadhirama una umuonera pfuura ipi wangu ona wanika one adzoka azvarwa musana ndakazvarwa ya atotwini wangu ona and plus number 2 ka ndine mumwe mutemo wekuti chika arikandekedze kutaura anozondikata pa live Sana mirani kume ma reasons aunogona undivarira nawo ndikutengeserere ma reasons bra ndiri kunyepera chika government yandinayo zvinezvi ka ndiri kuifarira zvingaite ndiri kuifarira kunge Christmas apa Christmas yasvika Setup haichanetsi. Tikatoseta president. Simbi vona simbi dzediaspora dzinonetsa sekuru simbi dzediaspora munozoigona here iyi hapana hedu yediaspora iyi munozoigona here iyi Hai yakapinga. Ichiri kuitwa here
Ndasa ndiri kutaura kuti amusaigona because ndokwatiri wona manje. Unomwa kuzwa kunzi hey baby washing machine jiji uzvineza washing machine magetsi achibaya. Uri makware mauke kuwasha ni sipu era jamani. Haitani. No maoko mamwe anetaka kukwenya. Unazama ukanokwenya pagosi pepe wachila uingulezo. Ndo washo aya. Plus nezvangere hip hop uri kutenderera rakabhona rina LC rinowachikere rinobara. Tangere irera riwachike maoko jamani. Sasa ndakona rina jabreza XQ. Kwa wazonoruwana sebo zvangere rikusvika rini. Havasi kuda naro wangu kuona zvangerika. Ndakatonange rudatogirwa kana ratombogirwa vari kuita zvemadhiri vari kuenda kumakoti chichichi because hanzi ndere lucky chete wala. Saka hanzi kana vane mazheta ako kana padhuze nekuda kusungwa ka pamapuwa zvangerera zvinobuda. Saka riri kunetsa pamasaizi. Rida uno old kwaona because vane vasiri kukwana zvangerero wala. No, takazvarwa 11 May. 11 May too, Bobby. But kwenini nawo mana komungangonditi makorokoto chii chakaipa. Chimotanga inoti makorokoto amana kwete zvamukutaura izvi. Pesa makorokoto ari kuyeora nyedze mutoni. Muri kuzviita vangu vaiwa tinoda kuzvisota. Vaiziya tinombokana Mtumiro apron yeGucci. ZvimaGucci zviri kungotendereka kuZimbabwe kuno kwa mtumiro apron yeGucci wala. Yone ndakabereka mwana nekufollowers chi waiziya. Hanzi na Mike Tasaya explain business remadrama. Vane business remadrama ravakutaura. Awangu ndaona vanhu 3. Ndaona vanhu 3 vangane mabhasikoro chi. Vangotakura madrama ndisikuza ndatovunza kuti jetre chi unogona kungosara wana. Because this type yekuti chi zvikanzi kwabuda mazhanje ka chatanoto kumazhanje ikoko. Mwaone nzungu kunzungu ikoko. Tizwa. Basi. Kondo ndizifanye nazo otherwise mabhodhoro ekorona mabhodhoro emasiroba abudika. Ngonofanira kugadzira kunoga abatike wangu meni bokurakidza kwandiri wangu. Shima landscape chete chichi ameno. Ireke. Kana ukangona kala ukangona areas aunongo chigara. Mandikudze. Ukangona areas aunongo chigara. Yaita kala yakadai so oyedeni wazo. Pamagetsi ari kuera usokadywa magetsi na weekday wewe. Development. Yakasvika nekuzvisha here. Aiwa, izvale baba tasole. Asi wakadya magetsi. Development. Sana. Zvomona kudai. Weekday hazo baba ndikurowa namanje. Azwera na urijaira wangu. Kuronza. Zuva kana richipisa so rinoda riri paDubai. Kwete iri handisi kuti piwa ndonge zvonza mera meno. Andapo. Chita mamchita mimi chika. Eniniga rega ndira ndafambira riniga. Sana. Ya okawana wangu meno. Meri kupa last one on one na mfana aronya otabirirwa chimudza ma last words. Who's start my last words? Ndikufunga kuti chanditra sola. Nezware Zimbabwe. Asika. Munomina yeye meet or something awan. Meet or something munu. Sola. Chikadroga pesa umstana ka kiske kupetsera. But ne chimontaurira. Kuda mira ngambo ndudzawo. Ngaterere. Terera mwanase nai chimondudzo. Sengoti waona mfeso unongo chinyaso lava chacha andiri kunzwisisa. But mfeso uyu asi kukanda ma words. Unogona muconvince sei? Zvaunongoita pa WhatsApp baba. Handini ndongokutekisa undidaire. Ndongokustana. I'm standing for you. Hayi bo
iri poa sekuru kawani makisa mungu kurokoro somchengeteri mwana kureka newborn baby angachitamba she was joking around, you know. Yes, kuma comments akachikufamba ka because tatatangira kumusoro varisikaziva macomments akasvika kwesoro so pakapari zvamamuchibvunza tasvika wasozviverenga. That was Stana akaita mutoni hanzi amusikana wastana akaita mwana naye so congratulations to Stana baby girl. Mungomutumirawo ma-Christmas presents plus a baby welcome mumutumirawo mama mutumira That's the right thing to do. nepfuti pama-presidents ipapo kutira kuti aprotect kababy girl because abantu vazomuita pfuti mabora ngoma chi akuda kutongoita imwe anongopurisa duncan. I think that's same purpose. I mean, I'm telling futi inodiwa kapfuti ndipo tatenda ure semsekiwa mpeso mndio pa Dubai anoraida mahosi mpeso horse rider mira ko etika mpeso mtatenda wadindi horse rider iwe ayo akajoki joki na my girlfriend that's joki mpeso anoraida mabhiza ijoki rinotasha mabhiza Musombodhia afara kana bronco aiwa ndisina joki ndikuda joki iwe joki usataure nanimuede mpeso matiriede joki kune joki vatinechishono unotiti joki munhu apagronco ndiyo balance babalance ungaziveza kuti joki munhu ane masonyese growth point tikuendaka harina kudaira joki racho rinenge riri bhizi joki ngawe anenge ane custom akaendera mabhiza akamwana bhiza rakaipa ane bhiza ramambo jockey is like a jockey. Zvakadzakwa zvirisei baba. Lezi malevu. Impress yamunayo kumberi. Pepa akanyanya. Hapana kanditori neresi nhasi waiziya. Ndakatoflya iyi ndiri kuwait. Ndakaflya kuresa nhasi ndarwa kudzokera. Kanga wauya wamboona mahosi kawaiziya. Aiwa waiziya joki izwa unzwe kwese kumahacho uya togadha oti pamushini tomixa futi. Kwe zvese waiziya. Tomixa kumati wona kama mfana yellow bones bone and brain shamaka yellow bones kakanyanya samwari kumberi akandogona kuvatengera kana 9 mahosa kana chitsotsa kakazvarwa kadaro ngeyoko 9 aiwa akakada kutombotsvakwa kakanyanya kutaura kana joki ndongo ndamunza padhuze ndamunza padhuze kajoki apa dhuze taura nini taura nini
Jockey, jockey is not out yet to be a certain. Gym, what, and all of that. Joker asi single manje, but place yako yashayike waize. Andishayi kupisa waize. Hanzo nokona ngokwaniswa pa small house. Oh. Ura small house ari joki. Pa small house route ni pane mwakazi pamusoro. Ayo pane ma horses. Oh. Why not go there to mabhiza tidiki man? Tudiki kuti tinodyisa manje kuti unogona ngova nemapanta, tudiki kuti unogona kugarirwa nemapanta waiziya. Tunonetsa unasi drive out waiziya. Tenshora mazibhiza. Tudiki tunorovesa nemapanta. Unongodanana nini kainga unoziva zvinoitwa nokudanana. Hapana chitsotsi apa. Ngobatsirana ungoraita waiziya. Wakambatsira waita hosi hapana. Uzongokubatsira. Okay. Inzvokuita zvindozvifarira. Unosvifarira ndizvi? Saka ndoraida here kana kuti ndoita maponi because a big horse is very too high. Ndova nacho. Aiwa, unongochazitireko zvemaponi kana wada kudya imbwa kaunodya iri hono waiziya. Unobva wangoenda kuhosi rakakwana waiziya. Wakanyanya. Urada sei? Dubai is it the same as Yatinayo Melbourne Cup? Mune inonzi Dubai chi. Question winner had the best dress. Dubai World Cup muna match. That's like my horses ese from Australia. Titoda vaya vanenge vakabata mabhana akanzi Zimbabwe. Toda kana 6 waiziya. Saka ukainboxa asi 2 ball. Utoda outfit yeZimbabwe. Yeflag yeZimbabwe. Hapana. Aoni. Akawani sakepembe. Tosikora tandona wangu. Jejezo sikisa waiziya. Ndokubata tantamre kambonotsva mari waiziya. Kambonotsotsa maarabhu waiziya. Pini timodya Arab money bye. Kuinonakidza kudya Nduya. Kwanza mbona waro. Alright, awasipaka kudya reka pasi rasta. Roma Gemens go. Asana mbona waro was Gemens. Gemens ndona kuona hasi because ayoga nasi tinoenda kadorowa Gemens manje because kune big race yasheke waiziya. Saka ndine tuma hosanduka dzirasheki. Saka ndenda kadorowa Gemens waiziya. Kuti chatanda muona sanda race waiziya. Ndenda kadorowa Gemens. Kota kanzoranzi Gemens rera. Ari pekwene nduwe kanzo nongorora kadaro zerishi. Worekera kupfeka gasket. Uri musoka. Tini skiri rangu inotoda gasket waiziya. Zimbabwe yakura chidya mugondorosi waiziya. Saka hapana chitsotsi panotoda gasket waiziya. Kundakajutwa ndakatotindirwa Germany nganza amazi Gemens upfeke gasket. Saka ndakatya wana ndakati handiri nini manje. Ndenda kuratidza zvombo dhawe izoeziya. Wakufamba uchisa trail. Doskiri racho kakaya mhepo. Waiziya. Skiri yekutova yamhepo waiziya. Skiri yekutova yamhepo yablowa chibhezi waiziya. Masini ese panze. Issues ekusiya trail. Mapepo wangu mana. Pepo wako nichamudza chakuti munatso uchunana chi kuseri waiziya. Hayi bo wangu tokubara pa time rasta waspa. Already heavy maspaka shibaba. Wangu tokubata.
iro jogi rapinda rona jogi ndiye mnanesi no azobvuma kuti ijogi wachiramba majogi baba andijute wachijute majogi ani majogi akawanda pane majogira majogi akawanda asi akanyingoramba kuti ijogi but bujogi wakasiyana but chowadika ndakanzwa ranzi madress zvazvipfekwe nichi kopisa una kudubai pamwe iro jutuka zvambozi indombojutuka hanzi achirowere gasket hanzi chinongozi kunopisa uzopfeka mazidress aya circulation ona chi mweya masamuchizwere chongorwa chakadaro pfe paushamwari wedu uri wega isamajogi papa ndakada zvati zvakanaka kuri kwendaiti kutakanayo because handizvitrust I don't trust myself pakaipa ngatiteketisinakupanzwa ipapo right tawenda tomboti one more person tongoenda one more single guy hanzi panapa tikambena toda kutanza assistant simbi dzaraenda simbi yamudhara so kana pana aripo uchiyeda uchinwa uchiyeda edwa one single guy panoza problem yangu ndeudaiswa do you know kuti 80% or 85% my followers ndewa vakadzi yes kodoti chi amen kodoti chijokika izwa kodoti chijoki achoka but ngochirechi vasikana vanoda kuseka you see so I think women are just more open. I think women are just more open and vasikana knowing kuti chichi yes and they participate more in terms of kana waisa zvinhu zvinovanakidza vanonakidzwa but mafesi manje akawanda acho vanenge vakutoona unge vakutoita competition waona kuti chi wakutoenda kumusoro kana kuti you're being too ahead of yourself hameno kuti chii chinodaro there's just a few and it's not necessary at the end of the day varumeka ngavangodzidzawo zvirungodiwa nevakadzi vavo ngavazvingoitika chichi pane mufesa varikufundira chita fesi ndasikarumboda kuona mufesa wangu because madhamu vangu kuti every time panouya padheni vanokuda kunudza nyaya yevidhiyo yakuda chamisa asi ana ndakati kumumaka kudhara and then one day vanazoita sei vanazomandomuona mufesi asi panatanga kutotapirirwa rafu darika madhamu uchiona kuda chamisa wese saka vanofesa anotidhinowanirika usatsamwira mukadzi wako chingotanga kumboona zvine zvichiitika I went to a function 3, 4, 5 weeks ago, and I went to function with a woman called Melissa. I don't know, Michelle. Sorry, not Melissa. Michelle. I would like to know her last name. I can't challenge her to McGregor versus Mayweather. I don't know the road. You've said, Papa's not going to Maria. Melissa is a name. No, Melissa. Michelle. Gawie. I am challenging you today. We are to be son. And I don't roll dance in India. I said, good is men, good they don't provide romance. In and Sandawana, I don't did what? I don't know roll dance. You was told today. Culture, I for me, good days. So I just they don't provide what romance. No, culture, I for me, would tell as women, would it good achieve. And if I want to say something, I want to say something. I want this also. And romance or more so, but yeah, I don't do it. Hey, wherever you are, just last name and I will find you and I'll expose you, and you better come to me before I do. Because in the come to me face to face and say, problem inini kungotaura pa Facebook post kuti hanzi varume kuzimba tipewo romance udaundirora izvozvo udaundirora kutokwinya kudaiwo magravis kutokwinya nemasokisi nekukwinya akakwinya Mayweather akakwinya
Achitokushauta. Oh. Murume wacho abakabvisa roora. Murume wamwe. Watori nemurume? Murume. Imagine. Saka katosiya murume akakazonisa ni. Apopota. Popota. Guys, come on. Omarubisa kana maseni. Apa ndo vana urubisa ma 15,000, 20,000. Munyipa. Ikaka. Yongoswera ungu tura muna. Apa kutopoperedza newe. Kudaura ndiranzi une kutaura kuti varume zvapo vakashata. Aiwa ka ndakutaura wako. Ndataura kuti vandaonawo. Ngeoye. Tamburo my last shut-ups. Big shout-out to my shout was going to Tafa from the UK. You probably seen him in the UK. Yeah. Nah, Ru has been great catching up. I was overstay. You see? I also dates go to Muroni and Obi next time. You see, so it's been great. Yes, I did make Muroni. You know, so don't keep telling us now. Yeah, this was. You know, and likewise. You know, it's so nice. That's not tender. So Ru, she told me last edition. I don't know it. I'm meeting with them. Okay. There's so many. I think me more sure now it's an anger wherever. Yeah, I will have a shot. Oh, the Mimi. Mimi or whatever. I'm not to queen your foot. No, it's nice that she wanted to ask. Yeah, queen. I see. No, I think she's a nice girl. Ari, who queen? I want no. She's not that specific girl, and I'm down. Anyway, focus. Okay. So, like a really nice person. Two in the US. Okay, peace out. Yeah. But it's actually really funny, Kuti. These people like are saying, add me. Auntie, take it out with your pizza. It's been almost an hour. Wow. My Emmanuel Tobata, Masharabska. Connie Tobata, who else? Vernon. Vernon would actually, tell him to, yeah, absolutely. Okay. Vernon would put his, okay. I don't know, how do you make the thing go into a conversation? See, I don't use this app, so I actually don't know how you do that. There's a lot of Melbourne. No, I know, but I don't know how to make them into a... What do you do? Like, I don't know how to do it. If I knew how to do it, I'll tell you. Let's go reading my comments. Can I ask you my comments? I'm but yes, I hope you boys. Moving a Christmas Caribou. Christmas Ribo, and a Happy New Year. And now I might throw a few skits before Gorapera. Chango Farsa Guru is a German. See, this people. No, because if you go on the thing. Landscape. Open zero, it's a funny way so. You know, landscape. That way. This way. Landscape. This way, right? That way, yeah. This way. I don't know it's babies. Okay, I'm at the Awashiba. And it is. So, Iribo, to buy 10 peace.